yakakura kudarika situation. Nokuti inzwa zvinokutyora mabvu nekukupedza simba kuti usapinde muprayer zviriko. Zvinorwa newe, zvinokupedza simba, zvawasangana nazvo nhasi zviriko hama yangu. Let's be real. Zvinoita kuti kana kuti upfugame, utaure, simba rekupfugama unoshaya. Mazwi ekuburitsa 2 minutes, 5 minutes dzakawandisa. Masituations iwayo ariko. Saka unozogona sei kupinda muprayer une situation yawira varume ava vepaZiklag. They were planning to stone David. Vakachema kusvika simba rapera. But David encouraged himself in the Lord. Himself. Pane patinoda kukurudzirwa. Bari kune masituations ekuti kana vanhu vakauya vakada kukusimbisa vakada kukurudzira unoramba uchingonzwa kuneta. Unogona kutovaudza kuti amana zvandiri kupinda nazvo hamungazvizwisisi. Hamungazvizivi. Iriko situation inopedza power. Iriko situation inokupita kana 1 week uchitadza kuita prayer mazwi asingabude. Wese kuti the outside futi vari kutotaura zviri negative. But I've come to tell you this.